Hello muri Zimbabwe, ndadzoka zvakare nenyaya inotifadzei kumafans The Late Soldier Love, mafans achibaba Kangaring Family. Ndadzoka nekanyaya kanenge kari kutifadzei kekuti kanonyevenutsa mwoyo kuti gamba renyu remumhanzi Soldier Love finally rava neTombstone, but ndikuona Tombstone iri asati raiswa paguva, but riri kuratidza kuti ravapo rakatogadzirwa. Tevero kufa kwa Soldier Love nemusi wa 17 February 2021 mushure mekurwara nguva diki. Zvisinei aitawo rombo rakanaka nekuti hama neshamwari dzaSoldier Love dzinoratidza kuti dzakaitawo chido aiwa kuti mumwe wedu haangangorovi Soldier Love abva agadzirirwawo Tombstone zvisati zvamboitirwawo mamwe maartist, kozi vamwe vanoti vakafa kwandopedza kana 15 years vozotoitirwa nevana vavo, but zvikuratidza kuti mafans nevepadhuze neveukama vaSoldier Love vaitisawo Tombstone remukomana. Tisingazivi hedu kuti richazoswa rini, hatisati taziva, but riri kuratidza kuti aiwa ravapo chibaba chakunoshongedzwawo, sezvo murungozivawo kuti mwedzi uno, mwedzi waAugust, mwedzi wekuiswawo kwematombo, kwekurohwawo kwemakuva. So muri Zimbabwe tongoti makorokoto kuna chibaba kwavari ikoko. Tombstone renyu ravapo, imba yenyu yagadzirwa chibaba.